Maswera sei sisimile, maswera sei. Kuri sei kwamuri ikoko? Zvinondiremera mani kuti nditi sisimile ndajara kuti mam diaries. Ndichikuona ndokuonaisa mai vangu munotidzidzisa zvakawanda. Ende tiri kudzidza zvinhu zvakawanda zvisingaiti kubva kwamuri. Pane zvimwe zvinhu zvandaitoita. Asi ndakatozviregedza through nima lives amunoita zvese zvakaipa. Chidzidza zvinhu zvakawanda, chidzidza kuti zvinhu zvinoitwa sei, upenyu hunofambiswa sei. So dango kutenda zvisingaita, you are a mother figure. Chero mai vangu variko, but you are also my mother. Munotidzidzisa zvisingaiti, murambe makadaro. Musadzokere kumashure, musateerere vanhu vanotaura zvavanotaura zvokuda kudzikisira. Isusu vana venyu tinomira nemi kusvikira kumapena chaiko chaiko. Nangoti ningokumhoresa. Ina ndisi aminoti chii sisimele. Handisi munhu uya okay. Handizondozviudza nenzira ipi. I'm a shy person. Ndiri munhu uya handinyatso even zvekufona. Sure, ndagadha courage yakanyanyisa. Handizivi kuti ndositsanangura sei kuti ndiri munhu akaita sei, but kwamuri mimi ndinofeel very comfortable. Ndofeel kuti this is my mother and handitombovhunduki chero kufonera chaiko chaiko. Chero ngokuisirai message pane zvandinetsa handivhunduka mene kuti chii. I feel very comfortable. Handizive kuti why. I feel very very comfortable. Dzimwe nyaya ndogonda dzangana kutoudza vanhu vekumba kwedu, but mimi ndotokuudzai kuti ninga akadai ane chikwereti changu zvakafamba so ninga akadai akandidai. Ndinofeel very very comfortable. Murambe muine mwoyo wenyu, musaitire ini ndoga, murambe muchiitira vanhu vese. Sometimes love yakakosha zvisingaiti. I feel very loved. Pese pandino call out kwamuri munondibatsira, munondipa maadvice, munondiguida and everything. I'm very grateful. Murambe makadaro, Mwari akuitirai zvakanaka, akukomborerei. Yes, I know kuti handina hangu chekukupai, but ndoda kungotaura ropafadzo mukati meupenyu hwenyu kuti murambe muchirapafadzwa zvakanyanyisa. Munobatsira vanhu vakawanda, million people. Vanhu vakawandisa, vanhu vakawanda vari kurarama nekuda kwenyu. I'm not saying kuti muri Mwari, but muri kubatsira kuraramisa vamwe dzimwe mhuri. Zvakakosha zvisingaiti and hazviwanikwe. I can see kuti pese pamunoita even my life munomira nechokwadi ende hamuteeri zvinotaura vanhu, munoteera mwoyo wenyu. Murambe makadaro ende handizivi kuti ndotsanangura ndokuudzai sei kuti zvamunoita zvakanaka, handizivi hangu. Kana muchizodai nekuposta audio munongochinja voice because vanhu vakawanda vanoziva voice rangu. Vanhu vazhinji vekufamily kwedu vanofollowa diaries sekutodaro. Ndapapa nyango nhasi ende sisimele zvangofanana nezvapasta zvaprofeti Jose. Vanhu vekumba kwedu vanga vachingonditi ukauya kuno kuzomboendawo kuchechi kuri kuenda vasikana, mama vachingondidaro. Not knowing kuti ikoko kwaprofeti Jose ndokuri kuenda. Munin'ina wangu inini akabva kuuniversity. I think it's now, it was 4 years now. Sorry, ndine problem yemasinus nematonsils at the same time. Saka this time ndenda kubatwa nemasinus. But uro yangu inombofara nenyaya yematonsils. Zvandindichita ndozvati zvinoirritate. So munin'ina wangu anga ane 4 years asina kuwana basa papakabva kuUZ. But pakangotanga kuenda kuchechi uku izvezvi aakubasa, aakushanda. And then kuita brother yangu mazuva ano akenye kuti pane machanges anda zvemadrugs, but iye asati aenda ake kuchechi, hanzvadzi yangu. So I'm hoping kuti one day achabvuma kuenda kuchechi nevamwe. Ende ndoziva kuti profit vanenge vachingomunamatira vari kwavari. Nezvino ndichitovatumira kuti nhasi ndanamatirwa naprofit. I'm feeling very light. Zvikanzi profit ndikati profit kuchechi kwenyu vanzi vataura zita ravo, ndikati ndivavo profit vandinamatira ende vari kuya kuno kune services. So zvikanzi please usaregedze. Ndaisa status yangu patone vamwe tete vatonditi please ndapota usaregedze kuenda kuservice yavo, utaurewo zita rangu. Handiti I'm very grateful. Sisimeli munotibatsira zvinhu zvakawandisa ende munotiyambudza nezvinhu zvakawanda. Ndoziva kuti nemi tichaenda kumberi, nyange zvese zvatinoshuvira tichazviwana. Muve nezuva rakanaka.